Dora deal with Linda. I'm sorry for my phone. Linda Gwacha, I know July. She came to the phone. Which I have put down that in the 1.6. My VAC, I invite 1,100. Because I think when money food, I think one more, I think my girlfriend 2, need door, name beta, maspika, easy. Those are groups you are getting when money food, as if you come up my mind is in Arumando, I got just my one. Arumando got share ni vile sina kudambana. Ngizukire mdodi mvuruga sana. Asikutukira pandaka itaenda kaona kuti mali kidzira pana rugari ende kudiwa andidiwi. Ndo pandaka kwansoko Arumando gukuro. Nokuchisunga kuzukira kusha kwangu ndakadi ndakabereka. Mutuna kaona kuti karama chishingirira vazhinji vanoita suicide nenyepi ndo chishingirira uchishungurudzo. Anaona zvakafukodzera hazvo kuti ndidzokere kumba. Ndogara kumba. Saka mari yefotigeyo ndari munhu ndakataura ndakapuwa $40. Mari yandakapuwa zvikamira ipapo. Saka indakunzo Arumando ndari munhu kuti ndini ndakudawo zvinhu zvandakashanda kwa 6 years dzandakagara tisi. Une list here zvinhu zvako. Zvinhu zvamakaisa apa ndo zvamuri kuda here kana kuti ndo zvese zviripo? Ndo zvese zvakashanda. Muri mese akamera zvinhu zvakashandwa nevana vari pamberi penyu. Mombe 2, gejo 1, ngoro 1, marata 20, madoor frames 4, mawindow frames 4, madoors 3, fertilizers 5 bags, mubeda 1, speakers 6, TV nebattery. Andindozo zvatoda kuti tigowani. Nemari ndazomutaura mari. Ndozvo zvakazotengwa nemari iyoyo. Mari pavakabvunza mudare muno ndizvo zvakati ngoro, zvakatengwa gore rinori ingoro, mubhedha, marata. Zvisa ipapa. Zvichinji hayo yakasara ndine hamuna hayo handizivi asi kutaura zviripo. Kuti muno mudare makapewa mari $40 pamakaenda last time. Mutaura. I'm sorry. Zvitaura nokuziva. Asi zvinhu zvatakashanda zvikapa taishanda tiri 3. Zvinhu zvawaizvinapapa. Unotatiwe nani? Ndimumwe wangu watakati tiri pamwe chete chite zvinhu zvedu. Saka zvinhu sezvo zvokutaurwa kwachokwadi asi taishanda tiri 3. Maratiwo padejo. Dejo ari kuri baba. Ngazi yati mupenyu. Ngoro ndangaitwe baba mimi. Marata 20 vatenderana kuti murume 10 mukadzi 10. Madoor frames 4 wati 2 baba namai. Mawindow frames wakati 2 baba namai. Madoor 3 madoor 3 watiwo wachaita uyu wani watasina bamwe. Fertilizer ari 5. Wawirana kuti iwo yachatora 2 unotora 2 wandiroenda kuna baba mimi. Mubhedha mukadzi anga achinzi akaenda nawo saka ati uyu wakasara baba wacho. Koita maspika baba ndo watinotorawo maspika. Mai wachibva kuwa TV nebhatiri yacho.
Tapana anopoka na ile mai. Itamjeka peke. Mwana dauti unyore benmoa sira wakadaro kwa. Zengo ai ni. Pana anopoka na ran map mawira. Saka mobwana rini. Mangwana. Panga ndimburizere muno ndekupwa. Josias. Kuna sapo kwa nini? Josias kuna sheru kwezi. Okay, sheru kwezi. Mungato rwele mungale kana. Kwanana. Kwa maana ni sana mlima huko kunodeteta kulipisa. Tunoda kulipisa. Saka motura richi hacho zamawira